Apana ere ane namba mubonere zisore gondo. Apana ere ane namba mubonere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi nau, peshu wana kwete chindau. Timiangu ndiye mwigita si eye kata tuwa kasu ya kare zi kupisa na skimbo ya wa zi kupisa ka chokpe timiangu pasate pita ya pane zi kupisa na nazika mungu baya pacham subscribe so tatam sari pane zi shese tine shichika pasore kundu tv zi kupisa zi fambira mbele nye da chone inas chombo chaka chombo kuze ene zi Furniture Direct International ino kadzira mudziyo ese furniture kuchino kuona kugara mustate yo zvako pa Zimbabwe pari visine namba zvondo kuti pa screen penyu izvo zvari kutaura muchina mudziyo ano kadzira Furniture Direct International. We custom make home furniture as per your specifications. Call us today for an order on 071-919-2777 or 077-519-2777. For more information, like our Facebook page, Furniture Direct International. Facebook, Twitter, Instagram. Apostle indirect disruption java shara kuzanzoni iwe usachaure pa social media mukadzi wakanaka because iwewe mukadzi wakachomubira ma streets akachombeshwa yakaitwa akajamwa but visney ndokuti muzvidzikire meka yangati indirect disruption java asongonotsva zvake kuchavura zita bajaya wachiwenga vanyanye kutya zvake pachaitwa pachikuru vinzvikire meka komanasa mazvinzwa yes saka unogona kuona kirwa hako nesimbi zvinoitika usakurumidze kutaura zvemubhaibheri unozonyara yes. Unenge wakunyora pa Facebook kuti kushata kwaani ikoko asi wakamboti hakuna akanaka saJuliet takataura mumwe musi tikati runako rwadzimai vako runozikanwa newe yes. Usaende paTV uchitaurira vanhu vese kuti mukadzi wangu akanaka yes. Mukadzi wako hauna kumuroora musi wakauya panyika panapa. Zvinoreva kuti akatombofamba mumastreets akasiiwa. Vakamusiya mukadzi wako iwe vanotori nezvikonzero zvavakamusiyira. Yes. Havawirirane newe vanhu ivavo kuti mukadzi wako akanaka. Yes. Kureva kuti akanakira iwewe chete. Tsvaga vanhu vashoma vekuudza kuti mukadzi wako akanaka. Yes. Rozosanga nemumwe akamusiya akakuudza zvimwe zvinhu zvausina mbobvira wakaona iwe zvaakaona pamukadzi wako ukanwa pirizi regonzo mukadzi wangu akanaka mukadzi wangu akanaka chazokuona kuti manje manje unenge wakutaura zvimwe wachinja ndosaka tichiti zvimwe zvinhu zviri pese naoka itira mumba yes. Zvimwe zvinhu zviri pesina uita sei zuro ndi zuro memukana mukundinzwa here zuro ndi zuro memukana akasimuka akati rambai mambokadzi Vashiti mutsvaga akanaka kuvadarika mazwi iwayo ari mubhuku ya Esther akaoma muEsther chapter 1 nekuti zvinoratidza kuti memukani mazive ese anga achigara namambo vanhu vachiti Vashiti akanaka Vashiti akanaka memukani anga aine zvimwe zvaari kuona zvisiri kuonekwa nevanhu vese number 1 akaona kuti kunaka zvavo mama ava asi kune vamwe vakanaka kuvadarika musi waakangowana mukana mambo vakagumbukira mambokadzi Vashiti memukani akabvati munyika muno mune mumwe akanaka kudarika mambokadzi Vashiti asi rimwe zuva pamwe akatenhenga ati kuna mama igwe hakuna akanaka kudarika saka zvinoitika izvozvo unogona kuzonzwa vanhu vaakuti aiwa hapana zviripo nyaya tira kungotaura bedzi ndechekuti usakurumidze kuti chinhu chii blessing dzidza kuti magwaro anoti kudi muzara mchona feature of the week kubva kuna memories ranyika tosangana muchikamu chinotera keep on subscribing zviri kupisa na skim
apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noina u, fesho na kwete chinda u. Tichiverengwa na ye when you skimba no fumura no itama.